Tumela makulu the nyametizhen is back. Aiwa vanhu vari kufara, vanhu vari kupemberera nechiitiko icho chakaitika chekubudiswa kwava Job Sikhala. Aiwa vanhu Job Sikhala vanga vagara mana mujeri. Zvinhu zvokuti zvazvakurwadza vanhu vakawanda. Even vamwe vanhu vezanu-PF chacho vanga vasvika pakutorizina kuti uyu murume uyu atambudzika, atambudzwa. Asi vakazongobuda, unoziva zvinhu zvakazongoziitika zvega, but mhuri yeZimbabwe tiri panyaya iyo yekubuda kwava Job Sikhala. Ndakangonzwa zvinhu zvakawanda vanhu vakuita kuti aiwa pakatoitwa dhiri. maZimbabweans avapererwi panyaya pazvose zvinoitika. Hanzi pakaitika dhiri rekuti chamisa kanzi iwo kaita step down tobva takubudisira Job Sikhala. But nyaya iyoyo yakambotaurika kudhara kumashure achinzi aiwa iwo ita step down tikubudisire Sikhala. Ndo matauriro aitawo vanhu, but nyaya dzekuti dzinenge dzisina maproof. But nyaya yendanyanya kuuya nayo parapa mhuri yeZimbabwe nyaya yandanzwa inge ichitenderera mastreets esocial media. Pari kunzi zvoni kuita step down kwakaita vachamisa vachingozikana kuti vaita step down, hanzi judgment ikabva yangoita zvikanzi aiwa uyu mukomana akutongobvisirwa 2 years. Bodzi vanhu makaona pakanzi vaJob Sikhala vabatwa nemhosva paipai, vanhu vakachema, vanhu vakarwadziwa zvisingaite, vakachema vakati because vanhu vaitoziva judgment straight away kuti apa kaona kutobatwa nemhosva yakadai uchatongorohwa mutongo wakadai, so ndozvaingoningana. But apa from nowhere judgment yakangouya, vakavarairwa vanhu vasingazivi zvikanzi aiwa tatongosuspenda 2 years dzacho dzavafanira kunge vachipinda mukati. So pana pari kunzi kubudiswa kwawanzi papatoni konzi chamisa abva, saka pari kunzi hanzi saka Job Sikhala ndiye akatotarisirwa kunzi anogona kunopinda kanofila gap rachamisa racho obva atanga kuita digiri. But pari kunzi manje akarohwa inonzi Mandela style Mandela kuti akarohwa more than 27 years ari mujeri. So vanga vakatanga kutoita relationship naye, vakumuudza maitiro ezvinhu, maraniro ezvinhu. So apa ndo zvimwe zvezvinhu zviri kutaurika mhuri yeZimbabwe mumastreets esocial media. But inini sanyaya metizhen ndinongoya nyaya idzi kuti ndidzifambire ndionesane nemhuri yeZimbabwe kuti zvamanje manje ngatimbofokasa nekupemberera kuti Job Sikhala akabuda. Zvikuda kupinza Job Sikhala mutu nyaya tiri kutenderera kuti angatimbomirira aiwa ambofarawo nemhuri yake, ambofara zvekuti vazomutanga muti chinchi, because haana kana one day ambotaura nezvepolitics. But I don't know vanhu kuti vanenge vakumhanya kudaro chii, because at the end of the day chinodiwa muZimbabwe ichange. Haisi nyaya yekuti inhingi kana kuti chiri kudiwa so far ichange, ishanduko. Ndo nyaya ndandakakubatirai panyaya version. Sanyaya metizhen munoziva kuti ndinouya nenyaya dzine mukosho mukuru, nyaya dzakakosha ndichikuba